Kazuwai zvakare wadiwa vateereri, tokuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunhai pastor. Chirongwa chatiri kuti isusu tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yatiinayo inokwanisa kuwanikwa mhinduro dzayo kubva mukati mebhaibheri. Ngatisaregedzei kuramba tichibvunza, ngatisaregedzei kuramba tichikoverana nevamwe, ngatisaregei kukokerawo vamwe zvakare paplatform iyo ino kuti vazvinzwire vega. Vakuru vakati zvimwe zvinoda kuita nzwira pamuviri, tsvimbo yarova dapi. Nhasi tiri kupindura zvakare mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu. Ndakambotaura mumashure kuti it looks like panyaya dzakawanda dzatadiscussa paplatform ino pachirongwa chino yakanyanya kuexcita vazhinji nekuramba ichikwenya vakawanda nekuramba ichivava vakawanda ine chekuita nemarriage. And nhasi pabvunzwa zvakare mumwe mubvunzo wakanangana nemarriage. Regai tiverenge mubvunzo uyu sekupiwa kwatauitwa. Abvunza ari kuti iye online dating inotenderwa here kana kuti irimowo here mubhaibheri? Online dating inotenderwa here kana kuti irimowo here mubhaibheri? Now yeah, regai ndingoti online dating mubhaibheri, nguva yakanyorwa bhaibheri handifungi kuti even vakararama nguva iyo vakanga vamborota kuti kuchazova nechinhu chinonzi internet or the world wide web and everything else. Saka kuti titoda kutsvaga umbowo hweonline issues mubhaibheri, ndofunga tinenge tiri kufanana nemunhu ari kutsvaga tsono yarasikira muhuswa. Nguva yebhaibheri yaitaurawo zvaendera nenguva iyoyo. Saka we may not find specifically evidence iri kutaura directly about online dating, but zvazvinoreva tinogona kuwana umbowo mubhaibheri unogona kutibatsira kuti tizive zvekuita kana kusaita. Abvunza mubvunzo iwo akanga anyatsotsanangura zvakare pazasi apa. Ndazongotora zvakanyakukosha zvacho achiti iye sekuti ini ndiri kutanzania, mumwe munhu ari kuzimbabwe, toonana paintaneti tototanga kudanana ipapo kunyange tiine kutenda kumwe chete. Zvakaipa here? Bhaibheri rinoti kudii nazvo? Now ndoda kudayira kuti kana ndikaona munhu paintaneti, pangava pafacebook kana maybe iwhatsapp, akaisa profile pic yake kana status yake or whatever it is, chingandikwezve kuti ndigone kufunga kuti ndingaroore kana kuroora munhu iyeye runako rwekunze rwandaona papicture yaiswa. And ngatigarei taziva vanhu vaMwari kuti ina handisi kuzobvira ndakaisawo picture yangu yandabuda zvakaipa pa social media. Ndichazamawo kuti pamapicture 100 andazvitora, mairi akanyanya kunaka acho ndiwo andinokanda anozokwanisa kukwezva iwewe. Saka ndira kuverenga kutanga kuna Proverbs zvirevo chapter 31 verse ya 30. Inoti iyo charm is deceitful and beauty is vain. King James version not vain, New King James version not beauty is passing, but a woman who fears the Lord, she shall be praised. Saka ndoda kudayira kuti munhu anoitazve vanhu vanozopesera vakudanana nekuti vakaonana mifananidzo yavo paintaneti, chavakwezva vakati vadanane runako rwekunze. Rukunzi charm is deceitful and beauty is vain. Kunaka hakuna maturo, runako runonyengera, runako runopera, runopfuura. Saka NKJV it is passing. Asi mukadzi anotya Mwari ndiye angarumbidzwe. Saka chikonzero chako chekudana nemunhu wawasangana paintaneti naye ndechei? Chikonzero chekudana nemunhu wawangoona picture yake chete ndechei? Wakwezvwa nei? Kana uri kukwezvwa nehandsome yauri kuona kana nebeauty yauri kuona, inzwa munhu waMwari, charm is deceitful ndizvoka and beauty is vain, haina maturo. Regai ndikupei mienzaniso. Mubhaibheri yevanhu vaitoverengwa kunzi vanga vakanaka, asi paizova nemhosvo dzaizovapo dzekuti unozoona kuti runako rwuya runenge rusina kuzonyanya kukosha kusvika paifungidzirwa. Genesis 11 verse 29 na 30. Then Abram and Nahor took wives. The name of Abram's wife was Sarai, and the name of Nahor's wife Milcah, the daughter of Haran, the father of Milcah and the father of Iscah. But Sarai was barren, she had no child. Beautiful yet barren. Saka unogona kumuona munhu iye akanaka zvikuru, asi kana iwe uri kutarisira kuti uchazoda vana kana uchizvikoshesa, but wakangoona picture chete, you are bound to be disappointed. Saka runako rwekunze bedzi harusiro runofanira kuta kuti umeke decision yekuroora kana kuroorwa nemunhu. Genesis 29 verse 17 to 18 inotaura zvakada kufanana futi. Uyu ndiSarai kawo. Genesis 29 verse 17 na 18. Then ndozoverenga verse ya 31. 29, 17 na 18. Leah's eyes were delicate, but Rachel was beautiful of form
and appearance. Now Jacob loved Rachel, so he said, I will save you 7 years for Rachel, your younger daughter. Verse 31. When the Lord saw that Leah was not loved, he opened a womb, but Rachel was barren. Okay? Beautiful, yet barren. Gandipo mwenzaniso zvakare wechitatu unogona kuva wekupedzisira pa category iyoyo. Judges chapter 14 verse 1 to 3. Pane mukomana ainzi Samson akagombedzera vabereki vake kuti vanomutsvagira musikana aigara kuTimna ainzi Delilah. Now Samson went down to Timnah and saw a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. So he went up and told his father and mother, saying, I have seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Now therefore go get her for me as a wife. Then his father and mother said to him, Is there no woman among the daughters of your brethren or among all my people that you must go and get a wife from the uncircumcised Philistines? And Samson akaita nharo, ndiyo andiri kudai, because ndaona kuti akadii naye akanaka, beautiful, yet she was a harlot. Saka you need to ask yourself, what is it chandikwezva pamunhu kuti ndibva ndatodanana naye zvekupromisana marriage indangoona picture chete pa internet. Finally, regai ndipedzise ndichiti principle ingatigaide chapter 24 verse 3 to 4, because zvichokwadiwo zvinogona kuita kuti udanane nemunhu wausati wamboona physically mukatosvika pakuroora, but chii chinogaida. Genesis ndati chapter 24 naika chapter 24 verse 3 now 4. Verse 2. So Abraham said to the oldest servant of his house who ruled over all that he had, Please put your hand under my thigh, and I'll make you swear by the Lord, the God of heaven and the God of the earth, that you will not take a wife for my son from the daughters of the Canaanites among whom I dwell, but you shall go to my country and to my family and take a wife for my son Isaac. Mukadzi wa Isaac, Rebecca, akatouyiwa naye, pfume yatobhadharwa. Isaac wacho asatombonana huso na Rebecca. But because Abraham was a God-fearing man, the servant was a God-fearing man, uye akatonamata asvika kunzvimbo yanganzi naAbraham aende kunotsvagira Isaac mukadzi. Mwari nditungamirei ndiwanire master wangu mukadzi, akamunakira. And God answered the prayer. Saka hongu zvinogona kuita kuti munogona kudanana musati mamboonana husu nehusu, but panoda kuva necertainty yekuti muri kutungamirwa naMwari in that relationship, because unaku hwekunze zveshuwa huri deceitful, huri vain sezvataura bhaibheri. Saka Isaac akatoigirwa mudzimai wanga asina kumboona, akatonzi ndiye mudzimai wako, because panga panamatwa Mwari akapindura munamato iwoyo, and they were very confident kuti Isaac anga awanirwa mudzimai anotya Mwari, because Abraham akati enda unotora kuvanhu vangu, anosida kuti utore kuvanhu vanisina kutenda kwakafanana neni. So it is very important kuti when you are deciding for a partner, unogona kunga usina kumbomuona physically, but that must also be a key. Kutenda kwenyu kwakafanana here, ane kutenda here kuti Mwari ariko, zvekuti hamuzopesani marriage. Uri kunamata here, uri kunamatira here partner, kana kuti uri kungonakidzwa nekuona mbabvu dzevanhu, nekunakidzwa nekuona huso hwakatsetseka huri kuzorwa mafuta. Beauty is passing, inopera pa 50 years, mafuta anenge akuramba kunzwira, uchaita sei? Saka dai Mwari akatibatsira tingaziva kuti nyaya considering a life partner inoda Mwari apindire zvakanyanyisa kupfuura zvatinoona isu zvekunze. Amen.